So Mwari vachitibatsira, Mwari vachitiitira zvakanaka, tabata nyaya ye-religion, ma-religious spirits ari kuoperata sei. So tichada kuti tingonanga straight kuti tione kuti zvinhu zvacho zvakakanganisika papi, kuti uone kuti era dzacho dzinobatiwa sei. Unotarira history yechechi, zvakakosha kuziva history yako zvakanaka. Kana uchida kuti usarasiswa, tarira history. You have to consider ku understand the history of the church. Kubva pavanga vakamirira mweya mutsvene vari pa-upper room, chechi yakazofamba sei kusvika izosvika patiri pano mugore ra2025. Chechi yanga yachifamba sei? Saka ndezvipi zvinhu zvakazouya murodhi zvinokubatsira izvozvo kuti unzwisise pasawana munhu kana muparidzi achazokurasisa, because unenge uchiziva history yako zvakanaka. So I want you wakanditerera ukonzide kutarira history yechechi. Uchaona kuti paukangokonzida history yechechi ichakubvisira zvimwe zvinhu zvakawanda zvakapinda parodhi apa. Rega ndikutaurire chokutanga, kupa ma-personal brands or ma-personal names amuri kuita advocate for. Uyu anonzi Anglican, Methodist, Lutheran, umwe nomwe ane brand rake rari kutendera naro. But izvi zvemabrands zvakatangira papi? Uchaona kuti for the first church yanga isina brand rekuti vaizikanwa nezita kana kupromota zita raJesu chete, not mazita avo. But izvo kuzoti vanhu vane mazita vachita competition vachita sei vasingawirirani futi, uyu achinzi akabuda akati wandipandukira adai, ndezvamanje manje. Vaizikamwa as the church in Corinth, church in Thessalonians, church in Rome, church in whatever nzvimbo yavari. But now in our generation, pane pakazotanga kukanganisika zvinhu. Until now, takazotanga kupinda kuti umwe nomwe ane brand rake, kusvika anenge ama personal businesses or ama church evanhu, kwakutonzi kuchurch kwamuseyamwa. But ndiye here plan yaMwari kuti church yavo vari mupartnership nemunhu here, yekuti vanoona church nemunhu, because Jesu vanoti upon this rock I shall build my church. So church yaitaugwa nayo naJesu ndeipi? Because ukaenda kumachechi uku vane vachiratidza kuti machechi avo avanoita zvavanoda nawo. Because dai yanga iri yaJesu, we allow Jesus kuti ave the Lord of that church. But why are we not allowing the word? Because they are our own churches atakatanga. They are own things atakatanga. And also church haugoni kutanga church yaMwari, because yakatotangwa kudhara. So dai Mwari vatiitira zvakanaka, tadzokera from the tada our history very well, kuona kuti zvakafamba sei, maera akapinda nepapi, ndepapi akazotanga chechi kunzi yaakutanga kurasika. Because Jesu achinamata kuti let them be one. In other words, Jesus was praying for his followers, all of them universally, to be one. But now are we one? Mu community one chaimo mu village chaimo mune machechi 5, 10. Vasingatowirirani futi aita anokuti haendi kuchechi kwangu adai. But ndo plan yaMwari here. That's disaster, chaos panyika. But ukastada history yako very well, uchaona kuti era dzakazotangira papi, pakazotanga kunzi machechi ane mazita. And the first one, it was Roman Catholic. Around 325 AD. But pace up, vanga vasingazikamwi naizvozvo. Waingoziva kuti kune ma-Christians and kune vanhu vasiri ma-Christians. Kune vanonamata ma-idols. But and vanga vane doctrine now one faith, one Lord, one baptism. But now it's now chaos. And the pakazotangira chaos. We have to study our history very well for us to understand
And also number two, besides the aspect of history, we have to know our scriptures, the word of God, the principles of the word of God. First church yanga ine principles api. The greatest principle yanga nayo is the principle of love. Means even your enemies, you must love them. Even those who hate you, even those who persecute you, you must always love them. But izvozvo zonzi vanhu vakazodivhaidhana vakatanga kuvengana zvokuti unoti vanhu vari kutoti vanonamata but vachinopromota hatred under a religious gathering, vachiudzana nyaya dzokuvenga vanhu, vachiudza kuti ningi wakadai ndiari kukonzeresa, ndiari kukonzeresa. So what? Yes, maprofita, yes, mamuudza kuti mbuya vake ndo vari kukonzeresa. So what after that? Akutora demo akunoponda mbuya, akutanga kuvenga munhu uya, akuti handimuona pamupango, handi kudai because ndiari kudai, ndiari kudai. Our enemy is only the devil, not these people. Kana uri munhu ari very spiritual, you know that your enemy is the devil, not people. As for myself, I don't believe that I have an enemy. I don't believe I have enemies. I have an enemy who is the devil. And all these are my friends. Sometimes the enemy, my enemy, the devil, will get hold of my friends and manipulate them so that they turn against me. And I'll end up thinking that these are my enemies. But these are my friends. But I have only one enemy. So, chiri kudiwa kuita say, those are Bible to pray for them. They are not your enemies. They are just acting like your enemies because they are used by the enemy against you. So you need to pray for them and love them so that they can be delivered from those spirits ziri kuda kumanipulate vanhu ivavo. So uchaona kuti Christianity yanga ine maprinciples akaita seiwayo ekuda. But yes, no, zvine kutoti vai back to sender, kill and everything zviri kuitwa netuma prophets wakasiyana siyana. But what I'm saying, that's wrong. We have to get back to the principles. Jeremiah chapter 6 verse number 16 says, stand you in the way. Bvunzai nzira dzakare, mufambe munzira yakanaka. Muone nzira yakanaka ndepi, mufambe mairi. The Bible says, asi vanhu vakati hatidi kufamba mairi. We are always resisting the ways of God. But my message to you this evening, ndeyekuti iyo ngatidzokerei tistudy mascriptures, tione history, tibve mareligious demons. Mekuti munhu anenge ari very religious but full of hatred. Sane akazara godo mari, akazara jealous, akazara bitterness, akazara unforgiveness, but achiti iye ari religious, ndewe church. So what is needed? Kuti mwari vari kuda vanhu vanoreflecta zvavari because God is love. So mwari vatitire zvakanaka. We need to go back to the principles of the Bible. Mwari ngavatiropafadze. So if you study your history, you study your scriptures, then zvinokubatsira kunotarira kuti saka apa uyu ari kurasika papi. Saka uyu ari kutibudisa mascriptures. I saw people vanoudza vanhu kuti aiwa no, you need to kusiya nyaya dzekubhadhara zvegumi. Don't need to pay tithes. Muri kubatirirwa. But now they will be busy demanding money from people. Tithe yanga iri better because ukaona $10 you pay your dollar. But now they will tell you to pay 20,000, to pay 2,000 apa haitombosviki salary yako. That means watenda dzidziso dzavanhu dzisiri dzidziso dzaMwari. But zvinhu zvaMwari hazvisi difficult. What I'm saying to you, let's go back to the ways of God. Ngative diligent and also be able to see zvinhu zviri wrong by the scriptures, not using our own personal judgments. God bless you so much. Mwari vakuitirei zvakanaka.